Dani anonzwa panzvimbo yesadza kuchikomba East Constituency kana kuti kuchikomba. Asi apo vashamarari Radio Zimbabwe vanga vari pano vakaungana pachirongwa cheRadio Zimbabwe Show. Chirongwa chinoitwa nenhepenyero iyi kuti ifambe ichionana nevateereri kwakasiyana siyana. Vasfela Chikwepe vanova mutungamiriri weRadio Zimbabwe vataura nenhepenyero vaya.com. Patinoenda ndepekuti nhepenyero yeRadio Zimbabwe inhepenyero yevanhu. Saka tinotora mukana iwo kuti tinge tichienda tichisangana nevanhu vanotiteerera, vanotitsigira, vasina kumboona vashamarari vavo. Tovapa mukana kuti vaone vashamarari vavo, vavakwazise, vakurukure navo. Izvozvo zvinoita kuti ukama hwedu neruzhinji hunge huchiva hwakasimba. Saka tinotora mukana iwoyo wekutenderera kunzvimbo dzakasiyana siyana tichisangana nevateereri vedu pamwe chetewo zvekare nana muzvinabhizimusi vachitengesawo zvigadzirwa zvavo. Vamwe vanga vakaungana panzvimbo iyi vataura kufara kwavo nekusangana kwavaita nevashamarari vavo. Maonero andazvita muzuva ranhasi vanhu vafara zvingaiti vachiona ZBC pana pasadza. Isusu tiri vanhu vanofamba nemakombi vachitakura vanhu. Inini ndafara zvingaiti bhozi ndatakura vanhu ndawana kurarama kwakanaka. Ndebva ndakwanisa kutakura vanhu vachiuya kuzoona ZBC. Chirongwa cheRadio Zimbabwe senhepenyero munyika zvinogamuchirwa nevakawanda uye vazvinabhizimisi vakasiyana siyana vavaona mukana zvakare wekushambadza zvirongwa uye zvavanotengesera kuvanhu. Tauya kuzotsigira road show yeRadio Zimbabwe nechikonzero chokuti Radio Zimbabwe radio inozikanwa munyika mese. Zvinotipa mukana wekuti tizikanwe seprofit and pro-farmer, kuti tiri shop kana kuti tiri organization yekuti murimi anosvika achiwana zvinhu zvake zvese mushopu imwe chete zvokuti akwanise kutanga maprojects ake nekurima kwese. Nekuti zvakare tine vabatsiri vatinawo vatinoto nyanzvi mazvikokota vanorimisa vanobatsira kuchengeta zvipfuyo zvese. Muno tinowanikwa muHweza nemuChivu, but tinowanikwa muZimbabwe mese. Okansela veWard 24 yekuchikomba vaBenjamin Chikuro vatendawo venhepenyero yeRadio Zimbabwe nekuuya kwasadza vakati inopa dzidziso pamwe chete zvakare nokupa mukana wekuti vazhinji vanonzwa nhepenyero ichikurukura vaone mukana wokuonana nevakurukuri kana vashamarari ava. Toda kutenda zvikuru because zvakanyanya kukosha kuti zvavanonzwa mumhepo vari kuzoonawo live. Senzvimbo inoratidza kuti tasumudzirwa nekuti vari kuonekwawo Zimbabwe yese vachikurukura sezvinoita kune dzimwe nzvimbo. Saka tonzwa kusumudzirwa kwakanyanya. Mhuri yedu isiya yadzidziswa vachiona vanhu vakasungunukawo. Senzvimbo toona kuti hatina kusara, tiri pamwe chete nevamwe. Lafo mchakandoona masunungure vaya.com sadza kuchikomba.